Eh, makadii mhuri yeZimbabwe, ndini baba Mutongi. Aiwa, tinotenda futi zvakare kusangana mune ino nguva, nguva yakanaka kudai. Regedzai nditaure pamusoro penhau dzatinongonzwa dzichitaurwa pamusoro paMambo Dhuterere. Aiwa, izvozvozvo gore dema razviramba kuti Dhuterere mhosva dziri kupomedzwa dziri kutaurwa nevanhu sandizvo. Gore dema raramba nyaya idzodzodzo zvanzi hazvisi izvo. Musiyei murume uyu e, aenderere mberi neshoko raMwari. Vanhu vapinzwe muKenani nehuchi nemukaka zvaanosikira munzeve dzevanhu nemupfungwa dzevanhu kuti nyika itendeuke, nyika inamate. Saka izwi redenga neizwi regore dema razviramba zvese izvozvo. Ndinotenda. Kune vamwe vane matambudziko akawanda chaizvo vakafirwa nevana vakafirwa nehama dzavo zvisina tsarukano. Vano, vane shungu nemwoyo yekuti vazive kuti hama dzedu dzakavurawa nei. E, chakaita kuti afe chii? Ndiani akakonzeresa kuti zvidaro? Zvese izvozvi ndinogona kukutaurirai. Ndobva ndakumutsirai hama iyoyo yomuka yonogara kumwene akamuuraya. Kangave kamwana karusvava kavurawa chero nemunhu nenyengerekedzi chero nemishonga chero mukadzi wako akanokorwa tsoka nevanhu vakaipa munhu ongochiva kuti munhu akatakura nhumbu ongonokora tsoka variko vanhu vakadaro n'anga dzakadaro otongonokora tsoka otobvisa mwana mudumbu makutoshaika mwana mudumbu munozoenda kumasikana ozoenda kupi mwana mudumbu hamuna ndinoziva kuti vazhinji vanosangana nematambudziko akadaro mukaona tozvitaura kureva kuti tinenge tanzwa nevanhu vanenge vachisangana nazvo saka zvese zvinogona kuzvigadzira kuti zvinhu zvizosvika pakubuda pachena mwana opfuka unogara munhu yaye obuda chero akadyiwa nemunext door mwana anopfuka panext door otaura nyaya yake sezvairi right ndodzoka futi pakati pevanhu vakasungwa vari mumajeri vasina mhosva vasina chinhu chavakapara ini ndinogona kuita zvandoita kuti munhu ari mujere abude kana abuda e, zvotifadza nesuwo hama nekuti mujeri kusurikirwa e, inzvimbo inorwadza yekuti munhu akaiswa mukati mayo mwoyo wake unogara wakabatikana todzoka pakati pevanhu vanoda kugadzirirwa mamainzi ndinogona kugadzirira maini yako zvekuti inobuda mari ndine magadziro andinoita about three days munenge makavhara after three days munonovhura maini iyaiya mari inobuda ipapo aiwa inonakidza kodzoka vanhu vari kuda kugadzirirwa vadiwa vavo vamakarambana navo asi iwo mwoyo wako uchiri kuda nezvake munhu iyeye ndinenge ndichida pikicha yake nepikicha yako e, ndogadzira namazita enyu nemasene nomutupo ndinoziva zvandinoita ipapo unotanga wataura nemutongi kuti aiwa baba mutongi e, nhau yangu yakamira yakadai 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 ndotenda futi zvakare kune vanhu vari kuuya mukaona paitaita setatinonoke zvishoma kukupindurai vanhu vanenge vakawanda asi mese tinokupindurai hatina watinosarudza hatina watinotuka mese tinokudai zvakanaka uye zvakare poita uh, varikuda kuitirwa mago back to sender varwadziwa neupenyu vashanda asi chavabuditsa hapana vaenda kupi nekupi vaita zvikoro nezvikoro madhigiri nemadhigiri but chabuda pazvose pa, pa ipapapo hapana munhu anongoramba achitenderera panzvimbo imwe chete umwe mwana weumwe munhu akazvarwa semazvarirwo awakaitwa iwewo ari kubudirira ari kuita zvinhu zvake ari kuumba upenyu hwake asi iwewe unenge uchingori neupenyu hwakamira panzvimbo imwe chete izvozvo zvinogona kukugadzirira kuti life yako ive nemwenje life yako e, ive nebudiriro yakanaka usararame life yekumanikidzira kuita semunhu akaiswa pakati pematombo pekuti hautobvumidzwe. Kusudzunuka kana kuzununguka kutora dombo iri neiri kwakumanikidzwa pakati, zvoreva kuti upenyu hwakadaro hunorwadza. Kungoziva chete ndikushandira kuti ndidye, kuzobva apa nditenge chimotikari, nditenge ichi, ndiite ichi, hapana. Vari kunana Botswana, kunana South Africa, kunana UK, mese ndinobatsira munhu wese, chero ukava kupi online, chero ukanetseka basa, chero ukanetseka chii, vana vako vakatambudzika vari ikoko kunze kwenyika, zvese izvi ndinozvigadzirisa kuti zvese zvinake, amai vafare. Kwozoita vamwe vana amai vekuti munosemwa nevana venyu, vana havakucheukei, havaite sei, vanotokuona unenge wakaiswa jambwa zvoti mwana haana kana basa newe. Zvese zvinoona kuzvigadzirisa kuti zviite zvakanaka. Vada kudzokera kuvadiwa vavo, ndogadzira kuti mudzokera kuvadiwa venyu. Vada kutora mago back to sender, ndokuitira futi zvakare. Ndinotenda.